Ndiri kuda kutaura kuti muri kuona kuti ndiri mutauni inonzi Rustenburg, mutauni chamo chamo. So nhau iripo ndeyekuti this video ndarishuta makuseni before 7:30, I think before 7 o'clock, because now kana ndikatarisa mufoni yangu diki muona inogona kukuudza kuti inguvai. So nhau yandiri kutaura ndiri kuti nini guys, inhamo kana kuti kutambudzika kune kuchita kuti vanhu vamuke nguva dzakaita sedzidzi vachienda kunotsvaka mabasa kana kuti vachienda kunoshanda. I think kwandinogara neve ndiri kushanda